Hi, my name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. Pano Party Twice entertainment channel, don't go nyaya dzese dzikuitika, nyaya dzese dzikuitika ma social media, nematumana ose enyika. Tichikudzire panapa. Tichikudzire panapa ese ma.com, ma-latest. So iwe chako kungosubscribe, wolike and saka nhasi boys rava ninyaya boys atimbona mapicture akadaizvo inyaya boys yomuface boys akabata mukadzi wake boys ichilaswa kubasa boys boys pakaipa mana abata mavhidhiyo mufoni boys mukadzi wake boys ichilaswa kuningirino ichilaswa kubasa boys mawani boys kuzibatira red-handed boys because akakawandisa kugalari mino application yekuwandise akabva aite abatwa nemurume wacho amana saka amana saka mutichini nyaya iyi boys mungotudzawo chi mucomment section mafungiro enyu boys kuti mafungiro enyu nenyaya iyi boys mungotudzawo chi mucomment section kuti muri safe here vakadzi venyu vari kubasa havasi kulaswa mungotudzawo mafungiro enyu boys. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. Don't forget to comment, like, share, subscribe.